Magura family yese. Yo. Pamsoro ichana. Pamsoro yana baba. Pamsoro mwana mai. Zvakaitika ndezvekuti takaonawo muzukuru wekomandikonza. Unatisumudze izwi kuitira kuti nzeve zacho kakuenda. Takaonawo muzukuru wekomandikonza achisvika pamba pamaiguru matarendi pasomira makuseni akatobudirwa. Akabudirwa. Achitaura kuti inini ndatumwa naMagura. Ndatumwa naLivingstone Magura. Ari kuti enda unoudza hama dzangu kuti dziende dzinopiwa hembe dzangu dzakachengetwa naWebster Mandikonza dzadzine ropa rangu. Chete. Anga akabudikirwa. Makazviona makagutsikana kuti akabudikirwa. Ya takagutsikana nekuti pane patakazomboendawo vatoti zveshuwa zviri kutaurika ndezvechokwadi. Ari kuti hembe dziri kupi? Dzakachengetwa naWebster Mandikonza. Hembe dzangu. Ari yeWebster Mandikonza akabudikirwa. Anga akabudikirwa ndi Mnashi. Mnashani? Mnashi muzukuru wekomandikonza. Mwana wemuzukuru waWebster akangabudikwa. Anonzi Munashi. Mnashe Mandikonza. Andinoza hanzvadzi yaWebster iye nechisoko muzukuru wake ndiye anga akabudikwa. Ari kuti Webster ndiye ane hembe. Ane hembe dzamaguru. Iye amane amaka. Maguru wacho ndiwo wekuita accident. Ndara kuti apo akaita accident aendeswa nyanga. Wenyanga webhoenda washokumura mbasha dzaanga inadzo. Waimupfekesa dzimwe dzehospital. Idzi dzichitambiwa neWebster Mandikonza sezvo wanga wari wese. Hazina kuzouya. Ndizvo takatotera kunyanga kwanzi hembe hakuna. Ataenda kuRegina kwanzi hembe hakuna. Saka hembe hatina kudziona hembe dzakaka. Kuti unyatsa kutaura chaizvo kuti isusu hama yedu yaita zvakati yakatakuwa ikaenda kuhospital. Yasvika kuhospital Webster ndiye akamuperekedza. Bozi ndiye waanga inaye. Ati muri kuona. Ndimo unyatsa kuchatsura kuti inyatse kuti pakupawo. Pamsoro ichangamira. Pamsoro iwana baba. Pamsoro iwana maiyo. Ini ndini mukadzi waLivingstone Magura. Ini ndini mukadzi waLivingstone Magura. Magura akaita accident apo pakona. Anga ana Webster wari pabike. Ini ndakanonoka kuziwa ndandiri pamusika ndichitengesa mapotatoes. Saka ari murume wangu. Ndakazoudzwa zvekumapasti 3. Paita mumwe wawo waanoshanda naye achida malight poles. Ndokubva andiudza kuti Magura ari kupi, ndikati Magura asimuka makuseni achiti ari kuenda kumba kunogadzira bike yakafira kuBoomgate kuti auye nayo. Saka asimuka nemukomana anonzi Webster Mandikonza ndiye waaenda naye. Anza regai ndimufonere. Vatofona ipapo. Foni iya yakamboramba ndobva yazopinda. Yapinda foni yakadairwa nemanesi zvikanzi halo foni iri kuRegina. Munhu ari kuRegina akwa. Ndakarohwa nehana ndikati akuwara. Ndobva atonditaurira bhaya uya wemalight poles. Ndokuti kuti ndifone foni yaWebster. Foni yanga isiri kuita baya yaWebster. Ndakabva ndangosimuka ndobva ndaenda kunochinja kuti nditsvage kuti pane hembe papi ndikumbira mari yebhasi kuti ndiende kuRegina. Ndasvika pasomiri ndatikumbira mari yangu ndatoisa muhomwe. Unoda kunzwa pahembe. Ndokubva ndaenda ini kuRegina. Ndakazosvika kuRegina kuma past 4 ndakakwira bhazi iro remanheru ra6. Ndakasvika Magura inini ato muambulance yatondimirira. Yakuchinja. Akuda kutounzwa kupi kunyanga. Saka ndakati ndina tete ndiye ndinayo hanzvadzi yake. Takasvika paya ndokutaura naMagura. Makuwara papi? Akangokwanisa kutaura kuti ndakuwara. Gumbo rangu ndo rakuwarisa. Batai gumbo rangu rekuraiti muzoti richiripo here.
takabata gumbo tikati gumbo richiripo ndokuedzesera kuda kuti asimuke. Ndakangoona kumusoro kwesoku kwakusina hembe, anga akangomundirwa nemabhurangeti muambulenzi. Ndakakumbira manesi zvekuti ndipinde muambulenzi, ndokubva vataura kuti ambulenzi yedu haitakuri imimi ba, kunoenda nesi 1 nadriver chete vari 2. Saka imimi onai zvekudi zvekuita. Saka zvekuti ndichavhunza kuti hembe zvii, ndakangoona iye asina hembe, asi foni yake yanga ina webesi. Ndo yaakazomutambidza foni achiti mzuke magura ochi foni yako iyi tizobatani. Zvadaro ambulenzi yakabva yangobuda ichienda. Zvikanzi mimi musasateere zvenyu, munogona kuteera mangwana makuseni nekuti munhu uyu tiri kutopfuura naye kuenda naye kwaMutare. Saka takangoita nowe ndokusara paya, kutenderera paya. Takazouya nemota yani iyo yababa waWebesa Mandikonza ichidhiraivhwa nabamunini Guta, ndizeni baba wacho ndiye anga achidhiraivha. Saka mangwana wacho makuseni ndopandakamukira ndichida kuti ndiende kunyanga. Bamunini ndobva vataura kuti musaende kunyanga, regai tange tafona tinzwe kuti tichiri munyanga kana kuti akatopfuurira. Ndichiri mukati mekuti ndiende pastation ndobva ndakangonzwa kuti kuenda zvenyu hakuna munhu. Toita hedu zvekuti magura achengetedzwe. Takaenda kunyanga, taenda nyanga ndakatakura hembe pamba, ndoenda nadzo kunyanga. Tosvika kumochari totora munhu wedu, toratidzwa munhu wedu ndiye shuwa. Tomuona kukuwara kwaakaita, takaona akamunirwa nebhurangeti chete asina hembe ba. Ubva muti chibudai zvenyu panze maona munhu wenyu, ndokumukirina, ndokupedza kuita zvine zvazvo, ndokuti tipei mbasha. Tobva tavapa mbasha omupfekedza. Takazobvunza tikati ko hembe dzanga akapfeka dziri kupi? Anzi hembe muchanobvunza kwaakatanga kudii kusvikira kuRegina. Kati alright, tongobva zvedu totoya naye ndokumuchengetedza. Tauya achengetedzwa sanhasi, mangwana wacho ndopatakabva tadzokera. Ndombomuye uchidziwa kuti achiri papo patakabva kure paRegina pacho chaipo takambobvunza kuti havana dzimwe hembe dzake dzashaishwa ere dzine ropa kunana Webesta. Wakati hembe idzi dzinenge dzachekwa nezvigero. Zvigero kwanza pakaitwa first aid, hembe dzakadambwa nechigero. Saka ndofunga pana ameno kana kuti dzazopiswa kana dzadini atinodziona bango yacho iyoyo. Tikati alright. Patangonyarara takadaro chipfurirei mberi ipapo. Vama ndokazoti pawakazoenda wakazoti pakanga pafa mufi apa atofa atowigwa. Wakazoenda kocheka futi toona kuti hembe dziya ungokwanisa kudziona futi here. Wakasvika hembe wakabvunza kumanesi, wakadaidzwa manesi anga ari pajuti. Hembe dzikashaikwa. Wanza gari dzakadini? Dzakapiswa, asi manesi acho hapana akabvuma kuti hembe ndakadini ba, ndakadziona. Kuti nyaya yenyika inoratidza kuti ichangoda munhu anonzi Webesta. Saka haiperi pasina Webesta. Nawe indoripo handiti imimi Webesta wacho akapiwa here Samuel? Akaonekwa namakudu. Takamupa. Akasaina? Akaramba. Iye anoda kuti asungwa uye padare nekuti haitongekiba iyi. Inoda kuti iye anyatsonga arupindura nemuromo wake kuti ndakazvibata kana handina kuzvibata. Inotongwa sei nyaya yekuti ari kuti akabata hembe wacho hapo. Inongonomira chete. Yasiyana nedzimwe nyaya dzekuti munhu akaisa mugadheni akadidini, iyi irubvira kuda chaizvo. wakaramba kusaina iye. Akaramba kusaina Samuel asi akati kudare ndikuti. Asi wakanomutambidza ito. Yanga iri mwenyaya taitonga asipo. Saka iye anofanira kutosungwa yauya padare. Dare redu riri musi waaniko next time? 3 January. Apa padhuzeka apa pana munogona musuka kana iri Friday mokumbira upolisi momuisa musitokisi mozomutora mangwana. Basa renyiro komana. Hakuna kuweza kuchangia. Ye akatakura hembe hapo. Saka kana ungari pachipo chapupu haki.
tiri pamwe chete toenzanisa nyaya iyi. Handiti ndizvozvo saka wakutosungawo rongai zuva iro panofanira kuitwa vanhu vairi vane task iyoyo kuti nyaya ipere yekuti musi wewanotouya pana pawaina webhesta ndinotomisa chena tiri munadzo munogona kubata ri friday tinokumbira ofisa incharge momuisa mustocks mangwana momuka monomutora moya naye kuita kuti musi we munogona kumushaya nekuti anogona kuti ndinouya futi asingauyi. Saka ndianani wanozoita Maputege ndiye umwe wacho nekuti ndiye akamboenda ikoko. Ko nyaya yemudzimu unodikana here musi wemambo? Mudzimu kana iri pachena akadai nebasa nemudzimu here iri pachena zvei hauri kuziva zvishuwa kuti Anti havari kuziva umba yakanominetwa kuti unyu ndizvo saka hatisina ndaa nemudzimu. Imi muri kuziva munhu akabudira achitaura umba yake kuti ndeiyi ndiye wataakuda togadzika apa otaura zvaari. Ndakadziona here kana kuti kwete ndiri kunyepera. Saka iri rinhu waenda waruziva musi wa3 January 2025. Noted.